Nathan Pangenyama na Jafet Garaba. Maita sei vagara bane chikamu chedai. Ha? Uyai kumberi. Msapedza imo msanotaura naye. Forbes chivavura ari pe. Ko enwe marufu. Aribo. Rusia Gazimbi. Wanakuya ni wangu. Amerika mzunguze. Wana atumwa, akamira Amerika mzunguze. Komandiza kanzi mandiza gasumbo aribo. Ya baba tu nzuri. Dedzera vanhu vari ready. Peter Gondo. Jeff Gondo. Tokumbira mhuri kwa Gondo yakaenda kumatsitsi. Vane masamoni vacho vauya kumberi. Vakaenda nzvimbo. Taurai. Nathan Pangenyama. Mama tikudi. All right. Jimere mumamari. Jimere muri pastand vacheri. Ari kupi mukomana ndi watiri kuda. Ari pastand. Imeme kubva musoro muri kungosimuka maikochi. Saka murada musungwa wedu here muchigara apa mutipindure kana muri musungwa wedu imimi. Takati but tine vanhu vatiri kuda ari kugarapo nauyo kwete imimi muri mawitness anonzi Nathan Pangenyama. Munhu tinomupa rimwe samoni zvakaregara henyu pasi tinomupa rimwe samoni anofanira kuuya kuzotaura ega timunzwa. Gare pasamaini sapedze dare nguva time iri kufamba. Tine mimwe mibvunzo yekuti tikazofamba nenyaya muchatadza kutipindura. Saka tete tichida dunga munhu. Zvatinoita isusu pasamoni edu tinotaura kuti wakasauya tinotonga aripo kuti ahwina. Ndozviri pano. Saka isusu hatakuita yogarapo tipopawo neexample. Ndiyahwina uzi yana kuyasura dare redu ane kwaanoenda. Ndozviri pasamoni ndomutemo verenga zviri pasamoni. Pamunopuwa samoni zvati uverengese vese. Right. Tsanangurira nyaya yako kuna mambo. Vatipe judgment. Pamusoro mambo. Tinopa chingojaidza vanhu. Inini ndakapiwa stand yangu, paipiwa vana mastand. Taurisa. Ndapiwa stand yangu. Ndobva ndachinjana nemukoma wangu inini akati inini ndoda kuenda kwawakapiwa iyo chiya kuvillage. Ndobva ndati ndakuvaka pavillage vandazongoona pastand pangu patovakwa kitchen nebhandi. Ndobva ndabvunza kuti kondepani zvako ndindipa Nathan. Apa indi ndakapapiwa kana sabhuka aripo akandipa ari. Mamirira akaita nyaya yangu. Sabhuka angu. Ari sabhuka wedu ndio katotipegera vari kumunhu. Mwana takamuona museti kamutaura. Semanyorwa wakaitwa ana kuya. Semanyorwa takamuona museti takatawe. Saka apa pari kunzi kana uyo usina kuya kudarira mambo tinotongera aripo nekuti atedza zviriko zvedare. Zviri pa osha mwari. Ndiana toverengera muno. Timboverengerwa tipe plane. Tivangoti munhu ari kwativerengeri zvake. Plane. Tipe plane. Uyai officer.
vanhu vatotemba ukama vari kubva uro histereki papa kuti mune ndingotemba ukama moswe verenga muchirungu hwavenga neshona someone read. Javerenga. If you do not appear on the date shown and have not obtained the court's permission to be absent, judgment may be given in favor of the plaintiff in your absence. In case of doubt, you should consult the presiding officer before the day on which the case is to be heard. Muchishona. Kana usina kuuya nemusi wa uri kudikanwa usina kupiwa mvumo nedare nyaya yako ichatongwa usipo ichinakira nyakumangara. Kana uripo kukadzika uya ubvunze mutongi zuva rokutongwa kwemhosva yako risati rasvika. Tsokorera pofuta kuti kana ukadzika. Kana uri kukadzika uya ubvunze mutongi zuva rokutongwa kwemhosva yako risati rasvika. Isamoni saka changamisi makuwana venyu ndivavo Masamona isusu masamona atigadzire masamona please. andobva ukoti Masamona atatopiwa necourt atigone kuita zviri pamutemo wecourt. Zvazvirapa izvi hazvina wedu wedare akagara pasi akazvifunga kuzvinyora saka tiri kuteedzera zviri pamutemo wedare. kana achida judgment anouya otora pano oenda kwaanoenda kumberi nekuti itsoteedzera dare remutemo aramba kuya dare saka uyo anoramba achingoya chete iwe enda unogara pachipepa pastende wakwatiwa nasaba wazvinzwa here ndatenda zvangu uya usaine pano ticharonga kuti kana achiramba kubva dare rokubatsira kuti abve saka uyo wenyaruza amai aiwa ndakuramba hangu takataura kuti nakana aiwa tati munhu wenyu haana kuuya zvanzi kana uchikadzika hane mato zvakanyorwa hatisina kuverenga wose vanhu taura chamwari ishona iripo Let's say ndanyorerwa someone ndisikwa rikazouya anofanira kudzoka naro kuno kudhiya ndini ndeyamhanga ofisa ari kupiwo uya uverengere vanhu vanhu zvakakwana vanzwiseve hanzi iwe unofanira kuziva handina kuwana samoni aiti anondosvika vanhu vedu havape munhu asiri yesamoni akupa ndiye watinosunga bcause ari kupa chimuti samoni chisiricho taura chamwari nyaya yakanaka ichinhu chakanaka mukava urungwe tinoda kubatsirana ndiri mumwe vamwe anditira tine wedu watakanoposa mo hatina kumuona anditira asi hatisingazivewo mutemo kuti samoni kana ndapiwa ndinonopa personally here kana kuti kawana aripo panzvimbo ndomupa samoni ozopa kana angava baba pamwe anoshanda kuharare mwanoshanda kuti asi wandawana ari panzvimbo ndokuti ndine pandinourugwara rwere rwokunyora kana kuti iye paanosaina kuti agozoziva kuti inini ndikuizvi wakadzi iwe enda unopa mambo nyandoro samoni ingopa mambo nyandoro samoni mambo nyandoro vanenge vari vaviri nemunhu wavanenge vachitaura naye saka iye wacho anenge asina kuuya anongorohwa nemutemo ndo zvakanyorwa hamusati mengoti bvunza mubvunzo yakanyorwa bvunzai amudhiriza regai amudhiriza vabvunze aiwa wesaisi tiri kutomuziva tinokupa samoni katatu aiwa katikumigai ropedzira tozotora matano isusu saisi haasi inzwaika isusu tinototedza procedure tinopa katatu tozoita action yedu machinzwa titomuziva ende titomuziva saisi yeye
nekuti saitsa nenyaya futi kuvillage 6 hamusimega achinokapuwa samonekani chinoita kuti ndidaro sei ndinokukadzi rasoriri mumadzi taura chirikuita ndikadzi ndinoti munhu aifanira kunge achipiwa samoni anditi haana kutoona samoni upi ndatsoendikuedza upi wacho anonzi Nathan wacho anga ari pandatora hembe yeorenji musi weye munhu ari kugara pastendi panapa ndiye watakapa yeye handi akapiwa aripo ingandati aripo inini handa kusvitwa samoni mokuma samoni ndakasvitswa kuna tita bva vaita sei saka inini anchiuya nditi ava ndo vari atodyiwa yeye nekuti takati mupei muchimiramira imimi atodyiwa musade kutsvake nzwarikaba hadzi ati handina mari yedare wanza kutaurwa iwe gara pasi madara kuchimini hanzi haana mari yebhasi saka taimirira izvozvo zvemari yebhasi icho taoda mdasi tokumbira mukaita noise munotongwa izvo zvinonyarirai tirambotaura nyaya yakanaka vanhu hamuite noise mdare mambo arimo marataura sumudza ruoko osumudzwa wakanyara kutaura nyaya kokara hatiite nuruzha zvakuvezvo tamunataura vana vasumudza ruoko osumudzwa sabhuku wekuvillage 5 ndeupi kana kuti komiti imi mukuru imimi anonzi Nathan Pangenyama ndeupi Nathan Pangenyama pari zvino haapo tigarei pasi tatotenda amai Nathan Pangenyama pamakamupa samoni akati chii handina mari basi akati handisi kukwanisa kuya handina mari yebhasi inzwa ikadare pamakamupa samoni akati hana mari basi handina kumupa ndakatomufonera kunokwaita samoni restendi makamuzivisa ndika aiwa akaziviswa makamudza nedate vanhasi ndakamuudza akati mari handina yekuti ndiuye kana tichiita kunondimiririra zvinota tingazive kuti hazviite kuti kumiririrwe changamini oright zvatakuita isusuka changamini chingomupa imwe chanza auye satani mufonera satani wakazotaurwa nachangamini hanzi anoya satani asi tikutokuudza idare kuti wakangomangari wakasau kana usina mari yekufambisa kana kutsvaga midzi dzekuti wautaurire mupurisa wamambo kuti aiwa musi wakati before date totenda handi muri kunzwa aiwa maita henyu munendoro nemakorokota enyu pane pandanzwa muchiti samoni ndinofana kupiwa munhu direct mune mava parumu yakakura yekuti ini ndinoenda nesamoni ndowana munhu wacho asi kubata hana yake iripo inozokomuniketa nehama yayo kuti pano wasunga kuti aziziva saka kana iye arikuda kupa apology ndiye ane rume yekuenda kuna mambo kuti musi wakatatu nokuti adzokera kwamuri kuti hanzi azoshaya marebhasi yaimwe nyayo kana akakomuniketwa naye kuti samoni rawe aifanira ndosapaita kadzi kana uine chichemo unoenda zvotoedarisati asvika zvaverengwa izvi aya murikuona tinombova pamwe mukana nenyaya yekuti vanhu ava vanga vakatora tsikawo zvavo saka tinova pamwe mukana asi vari kudzidza vanhu vari kudzidza tinokumbira ivo mai vacho vanobhuya vachingofamba vachinotaura